akabuda kunze akatodzoka kuti adzoka as a former inmate mara nevamwe akuita zvemusic saka toda kutora inews mafamilies hatisati Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Harare Central Prison iko zvino ndina mukoma wandinawo vanonzi Nyika Zimuto. Avo vaimbori an inmate munomu asi nhasi tiri kusangana vari pano futi pafamily day vachicelebrate family day. Mukoma Nyika Zimuto, mungatizivisa here kuti imimi muri ime mamapinda nemhosva yei mukoma? Ya bosa nenda tapinda nayo nderepo. Alright. Saka makagara kuno nguva yakareba sei? Ya munogara 11 years. Okay. Makabuda rini? Ndabuda musa 20 April. 20 April. Okay. Toda kutarira tiri panapa nhasi makabuda asi tikuona muri panapa musi wefamily day taona muchiperforma. Chii chakuinspire kudzoka kuzoperforma kuzobatana nevamwe venyu vachiri mukati? Ya ndarangarira vamwe vangu vandakabata navo nguva refu tichiita music tiri mukati tichinyora music yedu tichitisana kuimbapo napo tine maprison officers vachitisawo maarts tichiita zvinhu zvedu tichiita sei tichikura tichibinonza agricultural show tichiita sei dzimataura kuti hazvo zvakupinda muropa takutanga kuti kuitawo zvinhu zvedu ndokuzobuda kwandakaita totenda futi rehabilitation yakatibatsirawo nakomishina general yedu chiobvu vaitikanzera kuti jere rinopera munobuda muita kuita pasi tichienda futi president vakatisunungurawo emazi Mnangagwa namai venyika tinovatenda kuti dai varamba vakadaro. Iko zvino muri panze mukoma muri kuita nezveiko zvino? Iko zvino ndikuita zvemusic ndiri pastarplate competition tiri pamasemi final takatoita mavideos atakatoita imwe yacho iri paYouTube inonzi Pamwacha. Okay, muri kuridza music yakaita sei? Traditional music. Okay. Asi traditional music. Okay. Ndoridza chimurenga music. Chimurenga guru music ndoridza. Okay. Nhasi taona muchiperforma mukamuka maperforma kanonzi chii? Kanonzi Kwira Gombo. Okay. Ndimi makanyora. Ndindakanyora. Munoridza mbiri here? Ndoridza mbiri. Okay. Zvakanyanyisa. Saka group renyu rakamira sei izvo? Group rangu zvino zviri nemaband members ndichiri ne 6 chete ndinawo. Okay.
neanorwa lead Okay. webhesi chanomutora akaenda kuPetrus. Okay. Alright. Ime mamuri mukati chirongwa ichi pamwe pamai vapo chisati chavepo, but muri kuzviona sei chirongwa ichi chefamily week ichi? Zvinofadza hama dzedu dzepanze zvichiuya zvichiona hama dzavo dziri mukati vanenge vatadzana nehama dzavo vachiuya vachitaurana nehama dzavo, nekuti kana munhu apinda munomu akuziva chakanaka nechakaipa. Vazhinji vakauya mukati mezvimpeni, vamwe vane kupomedzerwa, vamwewo vanenge vakaitawo nyaya dzavo, asi vazhinji ndokupomedzerwa. Saka ndotenda hama dzedu zichiuya zichiona vamwe vangu vatakasiya mukati kuti ngavarambe vachiuya hama dzedu. Zvakanaka. Imimi taurai kumhuri yeZimbabwe zvamuri kuda kubatsirwa nazvo pamusic yenyu kuti muenderere mberi, ramangwana renyu ringe rakanaka. Ndinoda kubatsirwa nemainstruments, pay system, gitare nerhythm, bass, nekeyboard, nematrumpets, mabhosvo aya nengoma dzacho dziri 2. Nemari kuti titangisewo kuti tipindewo mufilmu, asi zvakaita nguva refu ndisipo panze. Mashoko enyu ekupedzisira muda kutaurira mhuri yeZimbabwe yese maererano nekugara nevanhu nekusaparwa kwemhosva nezvimwe zvakadaro? Ndinoyambira vanhu vari panze kuti garai muchiwirirana, vanhu musature zvinhu zvevanhu, vanhu musarwa, nekuti jere rakaoma harisi nyore, tinogara makore ari sei ayo. Garai zvakanaka panze nevamwe, kana matadza kuwirirana tauriranai monzwisisana, ndozvoita upenyu. Nekuti kuuya kwemunhu mukati menzvimbo yenyu, umwe anogona kuuya nekutadza, umwe anogona kusauya nekutadza. Saka hama dzenyu huyai muchidziona, tichitendewo futi purezidenti wedu. Ndandine song yandaida kubudisa Magamba, ndaida ndichikwanisa kuti ndabatsirwawo kana nehurumende, ndichitendewo purezidenti wedu vari kupura chisunungura vasungwa nesungwa. Song yeMagamba ndopane shungu dzangu, ndamboisawo nyika yamboonawo zvatiri kuitawo. Song yeMagamba ndinoda kuti ndibudise. Ayo, tinotenda mukoma nyika. Ndinovimba vazhinji vari kuzvinzwira, uyezve muchawana rubatsiro rwamuri kuda izvo. Vanoda kubata vanokubata ipapi panhamba, ipai nhamba yenyu fast. 077 69 55 298. Again? 077 69 55 298. Thank you.